Ndinokugamuchirai vadiwa vatariri pane pachanel yenyu LM Novels. Nchingopa kutenda nerutsigiro rwamuri kutipa kuburikidza nekulaika nekusubscribe channel yedu. Nhasi tikupfuura mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mhungu, bhuku rakanyorwa naLewis Maklatini. Muverengi wenyu ndini Tete Bimbai vekwamasiziva. Nhasi tiri kuverenga chitsauko 7. Semazuva ose tichangoita just a recap patikasiyira kuchapter 6. Tinoona Andre naNancy vachipiwa bepa rine mazita evanhu vakadyira pafish cake restaurant. Vanoonazve mazita matatu anoapiya ka8 zvichireva kuti vanhu ava vakasangana kanokwana ka8 parestaurant iyi. Ndichaverenga patikasiyira. Mazita matatu awa ari kuapiya kamwe chete pamazuva masere akatevedzana, kureva kuti vanhu ava vakasangana pafish cake 8 times. This is strange since ari mazita evanhurume, akadaro Lepatov. Ava ndivo vanhu vatiri kuda ava, Andre akadaro achinyemwerera. Chitsauko 7. Donald Chatora, Oswald Gomo naLuke Gotora ndiwo mazita akaonekwa kuti aiva vanhu vakashanyira fish cake restaurant panguva imwe chete kasere. Andre akaramba akatarisa pakombiyuta ndokuzoti, ngatitarisei vanhu ava mudura rekwamudzviti kuti tione zviso zvavo nezvimwe. Ndatoita zvese izvo, Lepatov akadaro achivhura rimwe folder raiva muUSB. Paive nezviso zvitatu. Good work. Nyaya yava pakuti toziva sei kuti vanhu ava vanogarepi tigowana kuvabvunza, akadaro Nancy. Such a fancy restaurant, I'm sure vane CCTV, akadaro Andre nemubvunzo wakawanda. Hongu vanayo. It's a pity kuti backup system yavo inodhilita zvinhu after a month, akapindura Lepatov. Meaning kuti hapana kana footage yatingawane ine varume vatatu ava. Hongu, saka pakaipa. At least we have their names. Thanks. Akatenda Andre. My pleasure. Lepatov akapindura. Vanhu vaya vakaurayiwa nemauto pamuganhu nenyaya yema-arms smuggling. Makaita background check yavo here? Makaita background check yavo here kuti muone kuti ndivanani uye vanotamba naanani? Andre akabvunza. Lepatov akatarisana naNancy achishamisika. Nancy aiva akatarisa pasi achidzungudza musoro. Andre akashaya kuti izvi zvairevei, achibva abvunza achiti, kosei mabva matizii? Chivande ndiwo waive mutupo weZSS. Chikwata ichi chaisafukura hapwa kana kune hama, nepamusana pekuti Andre aiva aswededzwa kure nenyaya yema-arms smuggling, hapana kana chimwe chete chaaiziva. Zvitunha zvekupfurwa pamuganhu weZimbabwe neMozambique zvakatakurwa nemotokari yemauto zvoendeswa kuchipatara chikuru chemaMutare chinonzi Mutare Provincial Hospital. Sezvaigaroitwa, mitumbi iyi haina kuiswa mumba yechando, yakaiswa mukamuri rinoongororwa zvitunha kuti mapurisa akwanise kuongorora nekutsvaga zvavaida pazvitunha izvi. Zvinonzi pane vanhu vakazouya vaine zvitupa zvebasa zvairema ndokusvikoudza vepachipatara kuti vakanga vatumwa kuzotora zvitunha vazviendese kuHarare. Vemutemo chaivo vakazosara vosvika kwangosara machira chete. Apa ndipo pakatangira kupinda mudondo tsvakiridzo yese. Andre akaudzwa zvese izvi achibva adzungudza musoro. Akatanga kufamba nehofisi yake achiridza muridzo. Zvaive pachena kuti nyaya iyi yaiva huru. Akagara pachigaro ndokuti, apa ini ndaitova murima zvangu. Ndiwo mushandiro wedu, inga unozviziva wani. Zvakangofanana nenyaya yaNtuli, tisi tega maagents tiri kuziva zvikuitika, vamwe vese hapana kana chavari kuziva, akapindura Nancy. Isu tiri vemakose, saka yese inotambika tinotoiziva, akadaro Lepatov achizvitutumadza. Saka makatsvaga here kuti vakaba zvitunha ndianani? Tizvo zvaungabvunze here? Akadavira Nancy. Nyaya iyi inotoda kutongwarirwa, kutoinvestigatwa kubva pekutanga, because zviri pachena kuti yakashandwa nemaamacha. Andre akataura akatarisa Nancy.
pakuzoti maamancha apo wakuzowanza akadaro Nancy ashatirwa. Chokwadi chagara chinotoda 20 lita yemvura kuchidzikisira pauro. Makatadza basa apa. You had so many clues yet hapana kana chamukabura. Andrea akaudzirira. Saka wanga afunga kuti titangire papi? Nancy akabvunza. Totangira pekutanga pamuganhu weMozambique neZimbabwe. Iwe zvinoita here izvozvo? Zvokona nei? Hatina nguva ndo yatinayo manje. Makaita kuti ndisave involved munyaya iyi, manje muchida musingade ndavemo. Tichafollowa maleads atinawo, then mangwana togadzirira zvese kana pasina zvatawana. Totangidza zvese kana pasina zvatawana. Andrea akataura achisumuka. Saka apa tave kudii? Hande kuFOD. I've been trying number yaDaphne. Hapana, haasi kutombopindura. I'm sure pane zvaawana pabhodhi yaShares. Vatatu vakabuda muhofisi yaAndre. Lepatov vachibva aenda kuhofisi kwake. Andre naNancy vakakwidza nelift ndokubuda vonanga kumotokari yaAndre yaiva yakamiswa nechekugedhi. Vachangopinda mumotokari, nhare yaAndre yakarira. Aive Daphne. Mandlove, akadaro Andre paakadavara runhare. Gumbi muri sei? Tawana mafingerprints emunhukadzi anonzi Chipo Magura pamuviri waShares, akadaro Daphne. Good, zvinoreva kuti ndiyo mhondi yatiri kutsvaga iyoyo. Andre akadaro achinyemwerera. Usachimbidze wafara. Daphne akabora ngoma Andre achitamba. It turned out kuti this Chipo Magura is the help of the South African Embassy, saka hapana kana chekufarira apa. Andre akaita sebhora rabayiwa. Akangoti fototo pachigaro akatarisa panhare. Nancy uyo aivanzwa zvese sezvo nhare yaive yakaiswa parusha, akangodzungudza musoro. Andre akatenda Daphne ndokumutsa mota akanyarara, akabuda muchivanze cheMayview Castles ndokutyaira akananga kudhorobha. Saka chemical yacho yakashandiswa sei pana Shares kana pasina mafingerprints? Tochingoti munhu akaisa aiva akapfeka magloves, akadaro Nancy. Ngatiendei kuembassy tinoona zvatingawane. Andre akawedzera mafuta ndokunanga kuAvondale. Vasvikako vakaratidza vachengeti zvitupa zvavo zvebasa vachibva vapinda. Mapurisa eZimbabwe aiva aunzwa panzvimbo iyi kuti vawedzere kuchengetedza. Andre akakumbira kuona mifananidzo yeCCTV. Akaratidzwa achibva aona mate mumukanwa. Chipo anyatsoonekwa achiita seane jekiseni kumashure kwaShares. Zvakashamisa Andre kuti sei vepaembassy iyi vakanga vasina kuona mufananidzo uyu. Akadzungudza musoro ndokurovera Lepatov runhare. Lepa tereresa. Mumiririri weJohn muno adirwa mushonga nemushandi wemumba uyo anova wemuno munyika. Vepano paembassy havana kunyatsotarisa CCTV footage nokudaro havana kuzviona. Zvikazivikanwa kuti auraya mumiririri ndewemuno zvinogona kunzi tamutuma. Saka ndinoda kuti udzime zvatorwa nemakamera panguva yaiswa mumiririri mushonga. Ndidzime ndiri kuno? Hongu, hazvigoneka. Nemhaka yei? Tinogona kudzima moto nepeturu tikadaro. Andre akaridza tsamwa ndokudimbira runhare. So this Chipo anogarepi? Apa Andre akabvunza nechirungu kuti vaibvunza. Sezvo vaibvunza airatidzika sewe kuSouth Africa. Anogara kuGroombridge pedyo nenhandare iya yenhabvu iri pedyo nezvitoro. Ndinoreva kero izere. Andre akaudzwa kero yaChipo iye naNancy vachibva vaoneka ndokupinda mumotokari vonanga kwavakanga vataurirwa. Such incompetence, akadaro Nancy. Vanhu ava vanga vakati zii zvavo ivo vaine footage inoratidza mhondi yatiri kutsvaga. Zvakaoma kureva kuti Chipo uyu
anoshandira mhondi nhai? Andre akabvunza. Zviri pachena. Vaviri vakasvika pamba paigara Chipo ndokubaya intercom yepagedhi. Vakadavirwa mushure merainge gore rese. Mushure mekuzivisa pagedhi pakauya mumwe murume wechikuru ndokubva avavhurira. Mati muri kuda Chipo Magura? Murume uya akabvunza. Akatungamira. Hongu, Andre akapindura. Chipo nemurume wake vanogara kuseri uko kuBoy Sky. Mirai ndinokuratidzai. Maita basa vakuru. Ini ndinoitwa varuzvidzo. Imba yemwana wangu ari kuUK. Zvakanaka. Andre aiva asina basa nezvise izvo. Vakapotera kuseri vachibva vanongedzerwa maigara Chipo. Varuzvidzo vakazorohwa nehana bona Nenzi naAndre voburitsa pfuti. Aizve neshoko iro vakabva vafuratira ndokunanga mumba mavo. Andre naNenzi vakanyahwaira vakananga pachimba ndokusvikogogodza pamusiwo. Vakashamiswa vonzwa musiwo wovhurwa pakarepo. Raiti raive rakabatidzwa nokudaro vakaona munhu aivemo avhura musiwo. Murume aivavhura akamira akangoti tuzu akatarisana naNenzi naAndre. Zvairatidza kuti paiva nemumwe munhu aive akatarisa. Akaratidzwa zvitupa zvebasa ndokubva afamba nenhendeshure kwave kusvikozviwisa pasofa raiva mumba umu. Andre naNenzi vakapinda mumba vachibva vamira vakatarisana nemurume uya. Munhukadzi anonzi Chipo Magura tingamuwanewo here? Andre akabvunza. Mashoko awa akasandura chiso chemurume uya akasimudza musoro wake ndokunyatsotsanangura. Munhu iyeye mudzimai wangu aifanira kunge asvika pano kumapasti 10 asi nanhasi haasati asvika. Anosimbozviita hake asi kana kuri bhizi kubasa kwake. Pandakuonai ndatofunga kuti mauya kuzondiudza kuti pane chamudya ini. Saka munoreva kuti hamuzive kwaari? Endai kuembassy yeSouth Africa munomutsvaka, ndiko kwaari. Tabva neko haako. Murume uya akabva aratidza kushushikana pachiso. Chipo aive akambozviita izvi. Akanyepera murume wake kuti aive ashanda usiku hwese izvo aive aenda kuHighfields zvake. Zvaaive anoita ikoko hazvina akaziva. Semunhu akanga akura uye ari murwere, murume uyu akangofunga kuti mudzimai wake aive azvitsvakira murume achine hutano wekupedzera nyota. Murume haana kana kuda kunetsana nezvenyaya iyi sezvo aitya kurambwa. Ndiani aizomuchengeta nekurwara kwake? Andre akakumbira kupinda imba yose pasi pemubhedha achitsvaga zvaizomubatsira munyaya iyi. Vapedza vakaonekana vachibva vadzokera kuZSS. Vakapinda muhofisi maAndre ndokutanga kudzeya zvavainge vawana. I think tinofanira kutsvaga kuti noti yakaiswa pana shares inorevei, akadaro Nancy. Say a wish, I spend 17 to finish everyone. Andre akataura mavara aya nezwi raive pasi ndokuzoti, ndanga ndatokangana nezvayofunge. I think ndinoziva munhu angatibatsiri. Andre akadaro achisimuka. Ndiani yeye? Nancy akapindura. Handi. Vakabuda muhofisi maAndre ndokwidza lift. Panze paive nevachengeti vatatu. Vavaona vakati panze paiva nevachengeti vatatu. Wavaona waiti ndevamwe vachengeti vanochengeta pamotokari izvo kwete. Varume ava vaitove maagents eZSS. Varume ava vaigara vakapakatira. PaZSS ndipo paiva pamusimboti wekuchengetedzwa kwenyika. Andre akatungamira. Asvika pamotokari yake akabata homwe dzake ndokuti, Demet, ndasiya makii muofisi mangu. Andre akatambidza Nancy makii ndokuti, oh Demet, ndasiya nhare muofisi mangu. Andre akatambidza Nancy makii ndokuti, panopinda ndinoya manje manje. Nancy akanyemwerera ndokutambira makii kwave kupinda mumotokari. Andre akamhanya akananga kuhofisi. Asara oga, Nancy akati, ndazomuwana mukana wekutyaira motokari yaAndre. Andre aisada kuti motokari yake ityairwe nevanhu.
Nenzi akagara padivi romutyairi ndokuisa maki muignition. Motokari ichangomuka chete yakaputika ndokumedzwa nevivi remoto. Motokari dzaitengeswa dzakadayirawo ndokusimuka nadzowo. Motokari dzaitengeswa dzakadayirawo ndokusumuka nadzowo. Andre akanga asati apinda. Motokari dzaitengeswa dzakadayirirawo ndokusimuka nadzo. Andre akanga asati apinda muchivakwa. Girazi refafitera remotokari rakamurova muruoko rweruboshwe achibva awira pasi. Akasimuka ndokumhanya achipinda muhofisi yeMayview Car Sales. Panze rakasara riri zhowe zhowe. Batai wabata, kunze kwakachena semasikati. Zvidimbu zvemotokari zvakanga zvawaridzwa pasi. Kwakazoti kwanyarara, Andre akamhanyira panze. Mune zvese izvi akangana kuti kwaive nemunhu anonzi Nensi. Akabuda muhofisi ari chahwirira akananga kugedhi kwaive asiya motokari yake. Aiona motokari yake iri vivi remoto yakaisa mavhiri mudenga. Parutivi paive paine rwainge ruoko. Ruoko urwu rwakange rwangove marasha. Mhete yaive pamumwe yakaita kuti Andre azive kuti rwaive ruoko rwaNensi. Andre akada kudongorera motokari kuitira kuona kana Nensi aivamo, achibva abatwa nevanhu vaviri. Uku ndiko kupera kwechitsauko 7. Tinobatana zvekare patichange tichiverenga chitsauko 8. Ndatenda nekuteerera kwenyu.